Since its establishment in 2017, SlyMedia TV has remained committed not only to informing the public but also transforming lives through humanitarian storytelling. At the height of the COVID-19 pandemic, our cameras through the lens led us to the Mushavati family in Tafara, where we met 3 siblings with disabilities, namely Abigail, Saruzai, and their brother Ati. Confined to wheelchairs, they were battling with the severe hardships, struggling to access clean water, adequate food, proper mobility equipment, and other basic necessities. Their story touched the hearts of many. Following SlyMedia TV's coverage, well-wishers from different walks of life stepped forward to become destiny helpers, donating cash, wheelchairs, groceries, and other essential support. We are so happy because it was accommodation. The impact was life-changing. A water tank was installed, bringing clean water closer to their home, and a wheelchair-accessible toilet was built suitable for the 3, restoring dignity and improving their quality of life like any other. Yet one major challenge remained unresolved. Despite all the support they had received, Abigail, Saruzai, and Ati continued to sleep in a single room, forced to sleep together because they had nowhere else to go. Initially, 2 girls, 1 boy. Determined to find a lasting solution, SlyMedia TV approached the Sheltering Arms Community Care Home in Falcon Park, seeking a safe and dignified place where the siblings could begin a new chapter in their lives. Before any decisions could be made, our team accompanied the Sheltering Arms management on a visit to witness firsthand the difficult conditions under which the family had been living. All right, it's just the Sheltering Arms. Tauya kwa muri. Taka utonyesha yina Uncle Sly. Saka we are here to lend a helping hand. This is the story of compassion, hope, and the power of a community that refuses to leave any place and no one behind, under the vision of the President of Zimbabwe, Comrade Dr. Edie Mnangagwa. Mwari vanongokupa masurprises so hatina mbovunga kuti tichabva taudzwa kuti handi ndakutoona ndogara panzvimbo yakakurisa kwazvo. Okay, this is the story. Makasangana sei neSlyMedia TV? Takasangana neSlyMedia yauya naTino aishanda kuDev-Zimbabwe Trust tichiita maskiti ZESN zvedelimitation paya maskits itoto ndokulinga kwatakaita neSlyMedia ndopatakatanga kuonana. Masangana chii chakazoitika pa? Mukusangana naMukoma Sly paemva vazongoti haudi here kuti ndimbokutora iwo vhidhiyo munogona kuwana kubatsirika. Ndambotanga ndati zvimavhidhiyo zvitanzwa nazvo asi nekuda kwekuti Mukoma Sly vakandisimbisa ndakabva ndauya kuno kumba ndibva ndanyorerawo Saru nokuti ndiye akanga aripo bva tataurirana tobva tatotenderana semhuri tobva tabvuma. Wataura kuti zvemavhidhiyo mayanga makuti maneta nazvo, imbotitaurira kaexperience kenyu kakakunetesai ikako. Kune vanhu vakambouya kudhara before you vakatitora mapicture, tora mapicture emba muno netumwe tumavhidhiyo twekutoti uchitoita action yekutoti zvaunonzi ita ipapo kana kuti chaunogona kunzi ita zvavari kuda kutoti utoradza vanhu kuti this one I can do.
iye munobva aenda nazvo izvozvo kwaakaenda akanowana mari asi isusu kwatiri hatina chatakawana akatotenga stand nekuda kwemapicture edu achiti ari kuda kuedza kutibatsira but hapana chatakazombowana from there. Makaziya sei kuti mastand akatotenga nemari yakabva kudonation yakananga nezvenyu? Amunhu zvakaitika nezvekuti sanyanyisa henyu muromo stereka angazoidya ice cream yangu unomuziya abhika uya anoda tinonaka kubatsirika. Taura. Zvakaitika ndezvekuti munhu aive kuSouth Africa saka mamunoziva kuti kuSouth Africa pane time yekuti zvinomboti omei and then mva azodzoka kuno kuZimbabwe. Saka strategy yakaita kuti adzokere kuSouth Africa ndo yaakashandisa this one. Ine ndakatozozvinzwa because kumba kwawo ndinotokuziva ndaitokuenda tichitomboita vakatombonditisa zvekusona tiri ikoko ndichitosona but you find kuti zvandakasona zvacho kutengeswa kana mari yacho handina chandakawana. Saka munhu akatozodzokera South Africa izvo zvakaenda nemhuri yake yese from there haana kuno kuZimbabwe asi stand atori nayo akatoitenga nokuti vanhu vakatopupura kudaro. Alright. Paya pandaiti nini tiite interview tasanganiswa nevezesini paipai mairamba kuti tiite interview asi totenda Mwari kuti takazoiita. Pane zvakachinja here patakaita interview paSly Media TV? Chokwadi tinototenda Mwari, tichitotenda zvakare Sly Media yakaita kuti tibvume kuita this interview nokuti from there takawana kuisirwa tengi remvura of which kudhara zvinhu zvanga zvakatotiomera kuti unotsvaga munhu kuti naende kumbirocherwa mvura ende umwe munhu anotokudza kuti handisikuda umwe otokudza kuti ndikuda kubhadharwa. Saka patakaita first interview takavakirwa zvakare toilet yatakukwanisa kupinda tega pasina kuti wabatwa nemudombo hapana anokupinza mutoilet zvekutoti unoita stress. Saka umwe makanakira kuti unotongozvipindira mvura iri there because tengi rakaiswa rakabva rakonectwa kutoilet. Right, tinotenda Mwari. Zvimwe zvakachinja ndezvipi muupenyu hwenyu kana zvamakawana? Tengi tazvinzwa zvetengi netoilet tazvinzwa. Pane zvimwe here zvakashanduka mukati meupenyu hwenyu nehama itsva dzamakasangana nadzo nokubuda kubudikidza neSly Media TV? Pane vakatombotitengera mawheelchair atiri kushandisa izvo zvaatosakara zvavena nekuda kwavo vakangobatanidza mari dzavo. Vanhu vari kuUK vamwe vari kuAmerica vakangobatanidza mari dzavo vachingoita donation. Tikataura kuti problem yedu panhau yemawheelchairs vabva vaunganidza mari vakatotumira zvishuwa mawheelchair akavawanikwa avepo. Tigotenda zvakare kune vamwe vakatumira mapads sanitary way zvototi kana izvozvi tichiri kutomashandisa kubva paipai kubva ipo makore mangana patove nemakore anenge 3 or 4 anoita 4 ndakazombobuda munyika kwe2 years. Chokwadi. Andro zvichiri kushandiswa then kunze kwaizvozvo pane here zvamaiwana kana tinoziva kuti zvekudya imwe nyaya yamakataura pamazuva iwayo kana zvokupfeka kana zvokufuga pane here any change yakaitika panguva iyo? Hongu pane change yakatoitika because from there madestiny helpers umwe aitumira mari umwe aingokudza kuti kune munhu ari kuya nechikafu and then tikatowana mumwe akatitengera TV hatitomuziva kuti vanonzani asi vakangoti kune munhu ari kuya neTV nestove. Zvinhu zvatainyanya kuchema zvizhinji takazviwana kupfurikidza nekuda kwevhidhiyo iroro. Naika saka munotiwo kudi kuSly Media TV dzokorora ipapo pandinakidza tinoti Sly Media ngairi zvirambe zvichienda mberi. Zvishuviro zvenyu kuSly Media ndezvepi? Iitwe sei? Sly Media dai yaramba ichingovandudzwa irambe ichingokura broadcasting. Inini mondiita CEO.
Granted. Timboenda pane zvamasirira, timboenda kuna Aniki Ati, timboenda kuna Sara. Yes, Secretary General. Pane zvasirwa here naAbhi zvaungade kuwedzera kubva pamakasangana neSly Media TV. Chimwe chandoziva ndechekuti uri mumwe vamwe vairamba, iwe waitori pamberi kaya. Pakuramba kuti titaure tese. Zvakaoma. Ndoda kutenda burikidza nekubatanidzwa kwatakaitwa naMwari. Ndezveshuwa tidi kunyepa. Kune vachiri kutotibatsira kunyangwe nanhasi. Here and there, but they always try their best. And nyangwe pandakarwara the last time mana March, pandakaita lung infection. Mumwe wacho wekuChina. Zveshuwa anongoramba achingoti nyorera achingoda kunzwa kuti tiri sei. Akatotibatsira. Ende ndiye akandiendesa kuchipatara. Zvekuti chirwere ichi mumba muno muchanga chatondiwisira pasi. Nekuti inini manzwiro andaanda kuti marwadzo anga anyanyisa. Saka ndiye akabhadhara mabhiuzi ese, oxygen, the bedding, medication, zvese ndiye akabhadhara. Until amwe like zvamuri kundiona kudai. Saka ndoda kutenda Mwari kuti vamwe vanhu havana kumiswa nekuti anzi video rapera. Vamwe kana mari vakangoiwana, vamwe vanongoerekana vatumira. Then vamwe ukangovaudza kuti ndasangana nedambudziko rekuti ndiri kurwara, they just send the money. Saka tichine vashoma vachiri kutaura nawo, and they always try their best. Saka ndoda ngotenda Mwari kuti variko vanhu vasina kumiswa nenyaya yekuti takaita interview at once kudhara. They still remember kuti kune vana vaya hongu hatina kuzokwanisa kuvaitira imba yedu, hongu hatina kuzokwanisa, asi vane zvimwe zvibatsikiro zvinodiwa misi yose. Sekuti isusu zvedu hatina basa ratinoita. Asi tinoda kutenda kuti mari yavanotumira iyoyo, at least we can buy some food. Tinokwanisa kuzvitengerawo kana zvipfeko chaizvo. Kuti nevamwe zveshuwa vekuAmerica pavakatouya vakatotigira mablankets. Toda kutenda Mwari. Havana kuzokuti iri muMuPeSly. Andandasiya kuseka kwako. Saka vakato vanhu vachiri kungoramba vachingorangarira kuti kune vana vaya. Ende zveshuwa toda kutenda Mwari. Sly Media yakapinda ikabata basa hombe. Saka toda kutenda Mwari naizvozvo. Aiwa, tinongoti ndiMwari akatituma kwamuri. Amen. Nekuti takauya kuti sina zvikwanisiro. Handicharemembe kuti pane kana sendi randakasiya. Asi takangouya chiti nezita raJesu sumuka ufambe. Good. Mukoma ati ndakuyawo kwamuri. Matestimony aya muri kungoanzwa nezvimwe zvinhu makazozviona imi patakauya mamusipo handiti. Paipai makamuri kuchikurubheni handiti. Hatinyari kutaura nezvazvo nokuti zvinhu zvakatoitika hatigoni kuzvivanza. Ndinorangarira ndichiuyawo takaenda ndisarwa ndeAbhi ndakaenda naCheya Human nasiiwo vekuSly Media TV. Makanzwawo sei paipai tichikubvakachira tasingakwanisi kunatsotaura tiri muningirikeni muprison muyamwe kuchikurubhi. Asi patakasvikawo isusu tichiuya ndakandaperekedza hangu Cheya Human. Ndakanzwa kufara, ndakanzwa kuitwa zvakanaka nekuti handambobvera ndafesa any challenge panga ndiri mukati. Zvingava zvekudya, zvekupfeka, even entertainment chaiyo. Zvese ndaiitirwa. Ndaizoonekwa kana ka3 pawiki zvazvisingakwanisi kuitirwa vamwe. Vamwe vaitorambidzwa kunzi aiwa manyanya kuonekwa. But ini ndanga ndiri inini wakaita inonzi open for business. Akaita inonzi open for business. Yekuti nyango pazuva chaipo ndakona kuzoonekwa kana ne 2-3 different peoples. And anaBhi vaiti vakauya nhasi mangwana vatomera futi munhu. And unoigira ati chakati muendesere chakati. Saka zvinhu zvakandifadza. Kana uri kuya kubvakachirwa kwakakosha zvakadii? Mukati kwakakosha nokuti ukashaya kubvakachirwa depression inokukodobora. Inokukodobora. Saka ukaita uchimboonanawo nehama neshamwari pfungwa dzinoita shoma. Muri ikokuya pane zvimwe zvamakadzidza here muri mukati? Ndakadzidzawo zvakasiyana siyana. Chandakanyadzidza chandakafarira chess.
All right. Mind games. Okay. Saka pane kwauri kumbozvipractice zvechese izvo. Yeah, nongotambawo here and there. Kuno kwese kwandogara kuno hakuna anotaura pandotaura. Kwakati kudzidzisa maqueen aya ari pano maira. Chese yacho andakawana yakajiwa nemakonzo. Yakajiwa? Yakajiwa nemakonzo akatovatikira chikafu. Vachitaura chessboard. Vachitaura chessboard nemapisi acho. Asi imomo wanga kudubura here vamuri? Ndaitotamba matournaments. Ndakatombotamba anonzi international. Yaitambwa pamacomputers. Online. Online. Zimbabwe ikaita number 2. Okay. Uri party yetimu iyo yakaita kuti Zimbabwe isvi panumber 2. Hakuonondiudza nezvazvona. Handimangosvika mukangotaura mamhanya panze. Aiwa tichataura pasina vanhu. Saka izvozvo zvechesi izvozvo unofungidza kuti zvine upenyu here izvo kune vanhu vanozvitamba? Kuna vanhu vari serious nazvo zvine upenyu. Unogatowana mari nazvo here? Vamwe vanowana mari nazvo. Alright. Saka iwe uri kufunga kuita sei nezvazvo? Chessboard rakadyiwa uchiri kuda rimwe here kana kuti zvakavharana? Chessboard amen tichiona panyaya yekuti magames anenge achidiwa pari pakompyuta. Anenge achitambwa maonline games. Saka manje nemakompyuta iyi unenge usina manje nokuti ukanyanya matamba online zvinovandudzwawo level rako. Unenge uchisangana netype dzakasiyana siyana. Alright. Ngatichitaurei tisingadi kutaura nguva yenyu yakareba. Tauda kutaura nezvekuti pari zvino upenyu hwenyu hwakamira sei? Tobva tatanga muchiripo mukatombokupai nguva yekufema tichienda kuna Abi. Una CEO. Pari zvino kana muchiti upenyu hwangu munenge muda kuti ndipinde into which details? Kana zvaunokwanisa zvinozongoita kuti iwe neni tiwane rubatsiro kuratidza kuti pane zvakaitwa nditi asi zvikwanisiro zvoupenyu zvinoramba zvichingodiwa. Pane ma-necessities kana kuti ma-wants anotodiwa chero zviite sei nasei kuti upenyu hwenyu urambe huri upenyu hune dignity. Handiti? Zvimwe iwe vanhu vakuru kai munoziva madetails ekuburitsa neasi ekuburitsa. Tida kudena mwoyo kana mwoyo yevanhu kana kuti hama dzangu dzandauya nadzo vanatsonzwa nhoroondo yenyu nekuti naivo vane chido chekunzwawo kuti muupenyu hwenyu zvinhu zvakamira sei, ivo vangabatsirawo sei? Alright. Isusu sofa muupenyu hwedu kwandiri hangu sometimes we have to appreciate zviripo panguva iyoyo nekuti Mwari vanogomboka kana usingatendi. Saka ine ndiri kutombotenda Mwari kuti I have a roof over my head. Ndiri kutombowanawo chikafu chekuti ndinodya. Handizowana hangu chandiri kushuwira nemwoyo wangu. Because munhu wese anondori nechishuwo chokuti dai nhasi ndatombodyawo pizza. But kana riri rice ndo riripo musi iwoyo Mwari watotendera kuti tiwanikwe nokudi nokuridya. Saka sometimes I appreciate zvinhu zvidiki zviripo izvozvo. Ungoti muupenyu yes sevanhu vane disability tine zvatinoti dai Mwari dai matipo zvakadai. Asi ndizoti hanzi ukadena denga zvinoitika. Amen. Saka apa ini zvandiri kunyanya kushuwira amuri kuona kuti 2 girls 1 boy apa mumba muno muhane room. Ndinonyanya kushuwira pekugara pakatambanuka pekuti ndomboti ndiri kuenda kurumu kwaSaro, ndiri kuenda kurumu kwaati ndichingotenderiroso uchi yangu ndichipinda nayo mumba kwete zvekuti unokambaira ndopaunompedzera waita magokora eblack nenhau yekuti unenge uchingodi uchikambaira. Tione zvaakaita anoratidza kuti akatomboita black. Akatoita black. Akasimudza toni. Watoona zvagezowo sana manjenjenje but wozviyamurirana manjekisi. inhau yekukambaira. Saka nda zvinhu zviri easy for us. SASARO handimanzwa atombotaura condition yakaita.
zvinhu zvokuti techida kuti zvinhu zvitirerukire chigara panodziya nokuti akatoita pneumonia hatina kutomboziva kuti ndo zvaita mwana. Zvinhu zvinozokupa futi stress ende stress hanzi ikatrigger nemwiri yedu midiki unotobatwa chifuti chimwe chirwere. Saka techingoshuvira kuti dai toona zvinhu zviri comfortable for us. Wana pamubhedha pekurara pasingakupe marwadzo. Wheelchair yekuti kana ndikafungawo kuti nhasi ndinoda kubuda ndega ndakatoitinya button ndakaenda kutozve electronic wheelchair ndikutotaura dzemagetsi dzekumberi dzidzi iwe siwanda zvino hakusi kuda zvinhu Mukoma Sly. Vanhu zvavanoita uchida kuperekedza vanhu vanoshaina tsengeni nhangu ka ndikunyatsokurwadziwa like uchida kuenda kuchechi musi weSunday unogadzirira you prepare yourself wotopfeka uniform kuti ndiri kuenda kuRoma ndiri kuenda kuchechi but uchibuda pagedha apa uri kubuda wega ende chechi yedu it's at a distance kuti ndisvike ikoko handikwanisi ndogona kutosvika pamwe masi atopera anototi sata kutopa chikomborero chekupedzisira kuti amen. Saka vanhu kuti umuti nhai wedu endipusho mwana kudza kuti handisi kuenda nedirection yauri kuenda apa time uri kumashure kwenguva iri kutofamba. Saka ndo zvinhu zvandiri kushuvira kuti dai taonawo zvinhu zviri zvinotiitirawo nyore sezvandatotaura kutoti ndiri kutoida zvezvauchaiye kutoti ndikatinya ndakatoenda kana ndikada kuenda unotengawo kushopping ndozviendera ndega kutoti naiwe nenge uri kuendera anditokudza kuti handisi kuenda asi achitoenda ikoko ndiri kuyangu ikoko sekuti ndazvinzwa saka ndo zvinhu zvatiri kudi zvandiri kushuvira ndo atiri kutoshuvirawo tese tiri vatatu muno vese ndatobata pfungwa dzavo dzisi uchatinyepera atimbotaurawo aibvunza ngoro kuti ati hausi kuteerera muklasi yatiri handiti ka waraiti upenyu hwedu izvezvi pauri ya tinonyanya challenge iripo hombe inyaya pekugara ya unenge uine zvimwe zvinhu vamwe vanhu vanenge vachingoti chirora unenge wakutounza imwe mhuri muimba 1 iyoyo hazvibude zvakanaka saka pane pachidawo pakatambanukawo tingadai so titori nemhuri yakatoti kurei usantaura ndotokutaurirai ko mainini varipo here variko unozonditaurira tichazotaura off the camera saka nyaya yepekugara nenyaya yemawheelchairs nekuti kwekuenda kunai kuriko kwakawanda but vekuti uende nawo pamwe pacho unoshaya pamwe pacho munhu anokudza kuti handisi kukwanisa kana kuti handisi kuenda ikoko but ukazotsvaga umwe munhu munosangana ikoko kwati handisi kuenda ikoko waona manje saka iwo kuti uchimutsamwira manje makumbo ake saka kuti utsamwire munhu pakadaro anenge ane mareasons ake pane zvakawanda zvaunomutadzisa kuita saka nyaya yekufamba ndo imwe nyaya iri kunyanya kuti bata tichida kumbobudawo kumboendawo kunana tauni kumboendawo kubhora tichinosanganawo nevamwe but kuti uzviite manje ngoti mangwana naye Mukoma Sly uyai kuno Mukoma Sly handiyei pakona Mukoma Sly ndoda kunotaimira kamusoro unoda kuenda neinodraivacho unofanira kuendawo wega zvinodisa nyengeza mazovanaka ipapo wataura imwe nyaya yatiri kuda kuti even hurumende inzwisise pakuti kwakune disability expo kumasvingo hamene kuti makanzwa nezvenyaya iyo here hatina kudzinge tichiendawo haidi kuti tinatsunzukwa zvakabuda ipo asi hurumende ine zvairi kutarisawo kuti vangakuwanisei zvikwanisiro zvakakwana here asi imwe zvana zvimwe zvanoda kungotaura tisati taenda kuna Sari nokuti nepafata vanzi vawe zvamuri kuda machallenges amunosangana nawo patransport yekuti uende kubhora ikoko nekuchechi nekuita sei munotreatwa sei nevanhu vemakombiyuta vanhu vemakombi vafanana nechida kuenda kubhora unonzi wasvika pamakombi apa wanzi $50 kuenda kutown wokwira uchiiswa painoiswa pakubhadhara
iwewe uri kubhadhara yako uri kubhadharira munhu akuperekedza obva wanzi wheelchair ufanira kubhadhara futi nokuti yagara pasiti remunhu kana kuti yasungirwa bayasungirwa yakutonze ufanira kubhadhara $59 saka apa ine handishandi so apa uri kuona kuti tiri kubhadhara mari yavanhu vangani 2 in 1 iwewe nemakumbo ako paevery trip inova imwe big challenge yatiri kusangana nayo mukufamba imomo. Chikumbiro chenyu tiri ipapo kuhurumende ndechekuti chii? Hurumende dai yadzosa mazopwa anga amboriko nguva iyi zvanga zviri nani izvezvi zvikongozara yaya maprivate limited yevanhu saka kuti udzire munhu pachinhu chake ndo paanokusiya zoti sara unozoteera neimwe saka iwo wakutongojingirisawo kuti kana iri mari kuti ndoda kutomeka sure kuti ndafamba neextra money vamwe havakudaro asi hazvisi zvokutemba nokuti unogona kuenda usina kunzwa roveshuwa ungonzi atipeyako chete asi pakudzoka chinhu chako chawaisirwako chikufanira kubhadhara $50 tipei mari yedu makumbo enyu atori problem kune vamwe vanhu iyesi. Alright, isusu tinonzi sheltering arms anditi tauya kwamuri takaudzwa nezvenyu naUncle Sly saka we are here to lend a helping hand anditi saka chekutanga chatoda kuziva ndechekuti mungada here kumubva from panapa so tine care home yatinayo so we're willing to take you tonogara nemi kucare home kwedu kana muri comfortable nazvo. All right. Sheltering Arms Community Care Home iri kuFalcon Falcon kuTenward kutuze nekunonzi kumadokero uko kune dzimba dzakanaka idzodzo zvama muchitaura vanga vachizvinzwa baba mataura zvekuti mese pari zvinezvi handiti muri kurara muno mese ndo zviri kuitika izvozvo vasati vataura zvavari kutaura ininiwo ndambonzwa muchitaura kuti teabve vataura dai tawana pekugara handi ndo zvamanotaura muchindoda kuve nerumu yangudzo isina baba mukati ine kaprivacy handiti ona CEO handiti aiwa ndo zvinonzi zvishuwa handiti asiwo ava vauyawo nezvavauya nazvo kana mune mubvunzo yamuda kubvunza varipo nhasi veSheltering Arms Community Care. Alright, aiwa tafara neofa yatapiwa naAntidudu isusu pekugara ndopatiri kutodawo pamuri kuda kuti ofa apa saka taona zvakanaka tachida kubvunza kuti tirikutenda nhasi kana mubvunzo unobuda tese here konapo kana kuti tachida kutanga tanzwa kuti are you willing kuya and everything or kana muda kutotanga mapaona panzvimbo pacho so that you know where you're going. Alright, yeah, sure. Togona kuenda edu tonopaona alright ipai titabhitinzi kuti vada kutaura kuti pane zvamuda kubvunza here kune veSheltering Arms Community Care. Sezvo mati zvizhinji tinotanga taona paground we are so happy because chishuwiro chatonyanya kushuwira it was accommodation and munhu nemunhu ane privacy dzake and saka ndatombotaura kuti ini ndaichoda yangu room ndichitombobuda muroom mangu ndakananga kusitting room ndozvishuwa zvandaishuwira kuti unowanawo pekuti unotandara kwete kuti munomo matriri ndomukitchen ndomudining ndomubedroom ndomuroom yati haana privacy munhu wechikomana ende atokudzai pai kuti dai mhuri atodi yatowanda zvishuwa zvekutoti andombotaura kuti vanhu vari kundipa pressure but pressure ndikati hatishande nepressure ngatimboite zvatiinazvo panguva ino nokuti ndozvitoripo tsada ungotenda kuti zvanzi zvamanga muchichemera ndatipai Mukoma Sly navo kudzai kuti anzokatokonya denga rinogona hatina kuziva kuti ndozvamauya nazvo
We are so happy. Mubvunzo wangu wandiroda kubvunza. Mati panonzi pachi? Sheltering Arms Community care. Okay. Sheltering Arms Community Care. iri ku Falcon ku 10 ward. Okay. Ndozana kumadokero. Avakirwa kuti kumadokero mambo kusvika. Takambokusvika netsoka Muchibva kumuchenda tichibva kunational sports. Taenda kubhora. Kumama kunotsvaga iko tanga tarasika pataifanha unotambira. Amai we zvangu. Amwari aingokuradzai kuti kubva kuchaita imba yenyu. Ati right paite tesaru tinziko mashoko avo. Abongo bvunzira. Imba yakutaura. Ndichadzoka iko. Ndinoda kutenda Mwari vanongokupa masurprises so. Handina mbobvunga kuti tichabva taudzwa kuti handi. Ndakutoona ndogara panzvimbo yakakurisa kwazvo. Okay. Haiwa ndoda kutenda Mwari. Amen. Chekugara ndochaiva chishuwiro chikuru. Zvimwe zvese kureva kuti kana wapiwa pekugara kureva kuti zvimwe zvese zvemvura zvatatichada kutaura hazvisisine zviriko ikoko. Tinonosangana nazvo ikoko. Ndakanzwa kuti mashawa ariko. Aiwa ndo zvangu zve. Sitting room yangaitaurwa nevava iriko. Aiwa tinotenda Mwari. Bathroom hanzi iriko. Zvakasimba. Uchakuzi kuti handazopinda marume ese. Usumira simbura. Aiwa tiri kutenda. I think Sheltering Arms Community Care vachaita urongwa nekuti muya muzotakurwa. Muzoenda munoona pavari kukuofai. Handiti tiri kuziva kuti mawana zvamava muchishuwira asi ichiri sarudzo yenyu. Nekuti mese you are consenting adults munokwanisa kuti izvi tozvida kana kuti hatizvida nekuti hapana pari kumanikidzwa ivo vauya vachiti inonzi offer yasiyana neyekunzi pana patiri kupwanya pamuri kugara vachiendai hatizoti muchaenda kupi handiti mazvona saka ndo hama dzedu dzatauya nadzo isusu SlyMedia TV kwamuri nhasi uno inguva chete ngadaita tandara taita zvakawanda asi tangoti ndiuye navo vazotaura mashoko aya inini ndiripo ndoitawo witness yavo semunhu anga ari kuzivawo kuti takabva kupi nemi kusvika pataveri tichipawo kutenda nevese vanokubatsirai nhasi tabva tadhumana nevanhu vari kupaiwo mawheelchair izvo zvinoratidza kuti Mwari anokudai ndo mashoko angu ekupedzisira tinotenda. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives.